Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombondiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwe nyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazwai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatinayo nhasi musoro wenyaya unoti imba ndeyani iyi part 4. Ya, tiri kuenderera mberi mufundisi nemusoro wenyaya yokuti imba ndeyani. Pfungwa yakabuda muzvidzidzo zvekumashure. Imba iri kurehwa ndisu isusu vanhu. Pari kunzi ndeyani, pari kubuda kuti muhondo huru iri kuitika panyika panapa yakatangira kudenga. Satani achida kuzvienzanisa naMwari, ndobva akurirwa, haana kusarenda. Auya panyika, hondo iyi yakasikokondinya yaakurwiwa pavanhu. But painenge ichirwirwa, chikuru chiri kutsvagwa tisati taakutaura zvekuzoenda kudenga. Mwari vanoda kuita ugaro mukati memutende. Mweya waMwari, Mwari unogara muvanhu. Sataniwo anodo kuoccupy, anodo kugara mumunhu. Saka ndo pari kuramba pachibva musoro wenyaya yokuti imba ndeyani. Kureva kuti musoro wenyaya uri wega unofanira kumutsa pfungwa dzevanhu kuti ndoda kuva imba yaMwari. Saka ngationei paadzingwa kudenga achiuya panyika Satani pana zvakazarwa 12 vhesi ya12. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo yeminyika negungwa, nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo, nokuti unoziva kuti uchiine nguva duku. Saka Satani auya panyika, Bhaibheri riri kupa iri yambiro kuti chenjererai, nekuti Satani akatsamwa. Haana kudzingwa ari ega, akadzingwa nedzimwe ngirozi dzenge dzatora rutivi rwake. Saka auya panyika ari kunzi akatsamwa. But pfungwa yatiri kuteedza pastor ndeyekuti eventually arida kupinda mumunhu. Anoda kunorwa ari munhu because anoziziva kuti akapinda mumunhu mweya waMwari unobuda, hazvigarisani. Saka kupinda kwaita mumunhu kuita kunge wawana more territory, toti kudika nairi hondo zviya zvekuti matora rimwe dunhu muchikunda. Saka paanenge achitowana mukana wokupinda muvanhu, ikongest kukunda kwaari kuita, anenge achitokunda, ari kutowedzera umambo hwake, anenge achiwedzera umambo hwake. Saka mastrategy aanoshandisa ndo atoda kuona ekuti agone kusvikopinda, kuti nzira dzacho dzaanouya nadzo kuti asikopinda. Apo pangopiwa warning kunzi hoko yenyika, munhu akatsamwa. But toda kuona mastrategy aanoshandisa kuti agone kuita access, kuti apedzisira akutoti imba ndeyangu iyi. Anouya sei? Chekutanga hande pana Peter wokutanga pastor, chapter 5 verse 8. 1 Peter 5 verse ya 8. Svinurai murinde, muvengi wenyu Diablos unofamba-famba seshumba inorira, ichitsvaka waingaparadza. Saka strategy iri kubuda pavhesi raverengwa
ndefanika zvinoita shumba painodzova. Vakamboona mafirimu aemhuka, unoona kuti shumba ikadzova imhuka inotyisa. Mhuka duku, mhara nemhembwe dzinovhunduka dzoita barawa mhanya. Iyi inongoenda chero kwayaenda nako zvisina order because panenge paita kuvhunduka. Saka strategy yekutanga yaSatani pastor muchidzidzo chinechi anovhundutsa, kutyisa. Anotyisidzira because kutyisidzira chaanokudira kunoita unsettle, kunovhundutsa munhu zvekuti even Satani asati akunyatsoziva kuti next ndozodii, but arida kumboona kuti pandangovhundutsira kudai munhu ari kumhanyira nekupi. Saka paamhanyira zvinobva zvazomupa kuona kuti okay, saka anoda kunzwai. But iri main strategy yaanotanga nayo kuvhundutsa, kutyisidzira. Sezvazvinobuda, ndoda kuti mutore example yakatomboitika muupenyu hwamambo Sauro. Pana 1 Samuel 28 verengai verse 5 to 7. Muone Samuel wokutanga chapter 28 kubva pavhesi ya5. Zvino Sauro wakati achiona hondo dzavaFiristia akatya, mwoyo wake ukadedera kwazvo. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura kunyange pakurota kana neurimi kana navaprofita. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, nditsvakirei mukadzi unosvikirwa ndiende kwaari ndinomubvunza iye. Varanda vake vakati kwaari, tarirai kuno mukadzi unosvikirwa paEndori. Sauro anga achirarama achiita misikanzwa, achiita zvisingafarirwe naMwari, kusvikira Mwari mweya wavo wati uyu gatisiya akadara haanzwi. Saka zvakabva zvaitwa naSatani, akabva aita kuti paite hondo pakati pevaIsraeri nevaFiristia. Saka marongedzerwo akangoitwa hondo nevaFiristia, toti kudii zviya zvekungo kuuya kwavakaita vachiswedera pedyo kuti varwe naye. Vakangokemba bedzi kakurongedza kavanga vakaita hondo. Achiona uwandu hwavo. Uwandu hwacho nekakuita kavakaita akanyatsoona kuti hai ndaparara panapa. Saka akavhunduka. Murunzwa pati kutaura. Akavhunduka akadedera. Saka kakuvhunduka kaakaita kakatomukonzera kuti afunge kuti help yangu ndofana kuiwana kuvanhu vanosvikirwa. Inzwai panapa. Aigona kuvhunduka ongosarenda kuti vaFiristia ndaparara. Saka kuna kuti strategy yekutanga yakaitwa naSatani ndeyekuona kuti kana avhunduka achadii. Ndobva wanokonzi anoda zvekubvunzira. Saka Satani ndobva afanogarira futi kumberi. Saka pamastrategy aSatani yekutanga anotyisidzira. Ukangotya ukavhunduka, unongotiza chero nekwawananga nako. Saka ikoko ndokunobva kwazomuudza kuti chipedzisa munhu so. Saka munhu haafane kutya pastor. Amen. Komendai panyaya yaSauro zviri kuitika because akapedza aenda kumunhu aisvikirwa. Izvo zvinoziva kuti chinhu chakajairika muupenyu hwavanhu kuti munhu akawana chinomuwira chinoshungurudza muupenyu hunohu. Kazhinji kacho pakunamata vanhu vanoona sekunge Mwari ari kunonoka. Zvino vanhu vanoda kuti mhinduro iuye ipapo zvibva zvagadzirika ipapo. Saka kakuita ikako kana munhu avhunduka manje, kazhinji unobva waita semhembwe iya yavhundutswa neshumba. Unongomhanya, dzimwe nguva unogona kutomhanya kwabva kune shumba yacho because wangonzwa zisound wovhunduka. Saka verengai zvakazarurwa 21 verse 8 inobva yatitsiura ipapo. Zvakazarurwa 21 verse 8. Asi kana vari vanotya, navasingatendi, navanyangadzi, navaurayi, nemhombwe, navaroyi, navanonamata zvifananidzo, navose vanoreva nhema, mugove wavo uri mudziva rinopfuta nomoto nesuferi, ndirwo rufu rwechipiri. Saka vanotya havaende kudenga pastor. Vanotya. Zvekuti ukangoerenga bhuku razvakazarurwa richiti nevanotya havaendeka, zvinoita kunge zvisiri fair. Asi nemuenzaniso wamambo Sauro zvinochibuda kuti zveshuwa munhu anotya hazvigumire mukutya. Kwaanotizira kwacho achifunga kuti ari kutya zvinobva zvaita wese. Pane maexample anoraramika pastor ekuti munhu anogona kurota hope dzinotyisa kana kunzwa sound panze usiku akarara. Utonzwa kuti pamarata pane zvinhu zviri kufamba pahadzizi katsi kana chii.
Saka zvinozikanwa naSatani kazhinji kunyanya nharaunda yedu yatinogara ineyi. Anoziva kuti muchafungira kuda kuroyiwa kuti pana angauya. Saka kana uri munhu anotya zvekuroyiwa ka, mangwana chaiye kunosara koedza watotora imwe nzira. Unenge kutoti chavanoda kuparadzira imba yangu chii? Murikuona zvaitika, wangovhundutswa. Saka unopedzisira wakusungirira vana tunhu, pamba ipapo wakucherera zvinhu nekumwaya zvimwe zvinhu pachivanze, because chawangoita watya saundi yawanzwa panze usiku kana hope dzawarota. Kana rari risizwa ranga richimhanyira mbewa, iwe watovhunduka. Unenge watovhunduka. Chimwe futi chinoshandiswa naSatani pana Madzimambo echipiri chapter 1 verse 2 anoshandisa urwere. 2 Madzimambo 1 verse 2. Zvino Ahazia wakanga awira pasi napahwindi yekamuri yake yokumusoro yaiva paSamaria, akarwara. Akatuma nhume akati kwavari, endai mundobvunza Bhaari Zebhubhi, mwari weEkroni, kana ndichapora pakurwara uku. Hosha, urwere, ndo imwe weapon yaSatani yaanotoziva kuti urwere ukangoya pamunhu, kana ari mazuva ano zvikaita kunge zvatadza kuonekwa nemishini, asi iwe uri kutonzwa kuti ndiri kurwara. Satani anotoziva kuti kazhinji kacho kuvanhu vanoda kunobvunzira, kwete kuna chiremba kana kupfugama kunamata, but vanenge vakuenda kunzvimbo dzinosotesa Mwari. Muri kuona zvakaita mukomana. Akatuma vanhu kuenda kun'anga. Asi mukangotarisa kurwara kwacho, maona kuti kurwara kwacho chii chakakonzera? Zviri pachena zvakada kuti wadonha unokuvara kazvishuwa nyama dzinorwadza, kwakunobvunzira kuti ndichapora here. Saka muchaona kuti kaitire kungoti bedzi paita urwere, Satani anozviziva kuti zvinhu izvozvo kumunhu asingazive mastrategies ake eSatani unoenda kusiriko. Iwo wakamboona kuti mukurarama chero uyu anoita kunge aive werudzi rwedu. Unombona kuti murudzi rwedu ka hakuna chinhu chinogashirika kuti changoitika. Munhu akava careless pakudhiraivha ka oita tsaona, vanhu vanotonzi ndazvinovhunzirwa. Aiwa, munoziva chirondazvo zviri kwamuri wati unozonzi pachena chena mufunge, mota kudubuke pachena chena, ende muchimubvunza aitotaura kuti mota yakaramba kumira kuramba. Saka ukadzwa vanhu vachitaura kudaro kumacheka chekuti vangoti thanks totenda Mwari uchiri mupenyu, avadaro. Saka Satani anozviziva izvozvo izvo. Onai achinyatsotaura nyaya iyoyo iye mbune, iye Satani, kutoti ndinoziva kuti nyaya yehosha kumunhu asina kusimba handinowina. Pana Job, endai pana Job chapter 2 verse ya 3 to 5 neverse 7. Job chapter 2 maybe ngoitangirai paverse 4. Okay. Job chapter 2 verse ya 4. Yes. Satani akapindura Jehovha akati, ganda rinotsibuka neganda, zvose zvaanazvo munhu ungazviisira upenyu hwake. Asi tambanudzai ruoko rwenyu zvino murove mapfupa ake nenyama yake, ipapo uchakushoorai. Verse 7. Naizvozvo Satani akabva pamberi paJehovha akarova Jobho namaronda akaipa kubva patsoka dzake kusvikira pamusoro wake. Ndisatani atotaura zvikanzi Jobho chiri kuita kuti aramba akamira ka vana vafa nepfuma yapera. Tenderai ndimbomurova nehosha muone kuti angaramba achinamata. Hanzi munhu zvaari pakasvika pakuti nyama yarwadza, hanzi munhu anoita anything. Ndo claim yenge ina Satani ati mazora. Saka anozviziva kuti munhu akarwara stereki anoita anything. Saka ipapo manje ndo patinoda kuti tingwarire. Jobho hanzarwo akaramba akamira pana Mwari. Tofana kumira toramba tiri pana Mwari. Imwe strategy pana Timothy wechipiri chapter 2 verse 26. 2 Timothy 2 verse ya 26. Yes. Vapengenukezve vabve pamusungo wadhiabhorosi wavakanga vakabatwa naye kuti vaite kuda kwake. Apa pastor ndoda kusamaraiza zvimwe zvakawanda zvatinogona kushaya nguva yekutaura muno mustudio. Pari kunzi misungo yadhiabhorosi, pari kureva matraps, masnares. Besides kutyisidzira, besides kurova nehosha, ane tumwe twakawanda
twanoshandisa kubata twazongonzi nebhaibheri matraps tumiteyo twanoteya natwari. inini ndofunga eji yangu tisu emazera mamwe ekupedzisira akapedzisira ita zvekuvhima vachiita tumisungo pane tumikosi twandaiita hosiya wakatusungirira musango uchidini because painouya haitopaone kuti katambaka saka satani ane tumwe tumatraps. Maybe say example satani angonaisa mari yakawandapo but ichiwanikwa nenzira isiriyo but uchinyatsoona kuti paita mari kamusungo kana kukuisira zimota rakanaka but kuti usvike pazimota iro rive rako unenge uchiona kuti karodhi kacho hakana kuchena saka satani angona kuisa zvimwe zvinhu zvakafanana nekungoda kuti pfungwa dzikanganisike kana vari vanhu vasingazvibate pamberi penyu munogona kuisirwa vanhu vasina kupfeka vanhukadzi saka twakawanda pasita tunhu twacho but bhaibheri razongoti misungo tumiteyo amene isaine mawedzi enyu zvandikuedza kutsanangura zvandifungisa taimboteya mbeva saka kana muchiteyariwa soka munotozorera dovi patambo kuti rinhuhwirire saka mbeva ichingobuda mumwe nebe inonzwa kunhuhwirira kwedovi painosvikoruma iye haisi kumboona zimbwe riri pamusoro painoruma yakuda kukakata kuti inodya kandi ndokutotsunura kwairi kuita ende pane dovi pacho painyepereswa zvimauswa kuti zvitonge zviri dombo rakanotonge rakavharwa nemauswa kudai but yanzwa munhu saka kaitireka hanzi satani ane twakawanda but twakawanda kudaro 2 Corinthians pastor chapter 2 verse 11 2 vakorinde 2 verse 11 yes kuti tirege kunyengerwa nasatani nokuti mano ake tinoaziva. Saka chinangwa chezvidzidzo zvimwe zvatiri kuita izvo ateereri pamuri kufamba nesu pazvirongwa nekudzidza kwese kumwe kwatiri kuita bhaibheri raMwari hanzi naMwari chinangwa kuti tizive mano adhiabhurosi tirege kunyengerwa. Saka mukuwanda kwazvo zvese shungu dzinaMwari ndedzekuti vatendi vazive mano ese adhiabhurosi tirege kuva deceived. Tiri pachidzidzo ateereri imba ndeyani part 4 rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Sikanyisa umhlaba wonke ngevangeli uJesu usipile ukukhanya thina ngencwadi eyingcwele sokhanyisa kuze kube sekupheleni ngakho-ke khanya lapho okhona wena ukhanyele inkosi-ke wena ngemisebenzi emihle sizokhanya sikhanyele Yesu ngesuku ize ifike inkosi uJesu uye ukukhanya kwezwe lonke wakhanyisa phakade ukukhanya kwakhe kuyimpilo engcwele kumele sikhanyele kuye sonke sehlukane nesono wasipha ukuphila okungapheliyo ngakho-ke khanya lapho okhona wena ukhanyele inkosi-ke wena ngemisebenzi emihle sizokhanya sikhanyele insuku nesuku ize ifike inkosi sizophiwa imiqhele thina ekhanya wenkanyezi ekhanyisa okwedlula lona ilanga uJesu wayibeka emakhanda ethu sesinqobile thina sinqobe ngenxa yokukhanya kwezwi lakhe ngakho-ke khanya
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Imba ndeyani part 4. Muchikamu chapfuura tanga tichiona dzimwe nzira dzinoshandiswa naSatani kuti aite access kuti asikopinda mumunhu. Right. Besides kuti iye ane zvaanoita, pane zvinotongomuattractawo. Mumwe miteyo inomuattracta iye akatoona kararamiro kauri kuita. Pane zvinotomukwezvawo kuti atofarira kuuya kwauri. But iye zvinosati asvika pane zvinomukwezva, toda kumboona mumwe muteyo waanoshandisa. But handipaipa tataura kuti ane tumatraps hobo. Saka iyi itrapi, hausi urwere, hakusi kutyisidzira, but itrapi yekuti iwowo ukasacherechedza hauzvione kuti iriva. Hande pano vakorinde kutanga chapter 10 verse 19 to 20. 1 Vakorinde 10 verse ya 19. Zvinondotiko kuti chinobayirwa zvifananidzo chino here? Kana chifananidzo chino here? Kwete. Asi ndinoti izvo zvinobayirwa navahedheni havazvibayiri Mwari, asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Saka Bible riri kuti imwe nzira iri nyore yekuti iwewe munhu ugone kuva chinhu chimwe chete nemweya yakaipa mayanana. Inyaya yabuda apa yemabira. Mabira mitambo inoitwa yekupira. Kupira kuvadzimu, kupira kuvakafa. Pachitsvagwa mamwe masimba. Ngatingoti pachitsvagwa mamwe masimba pasi. Right. Because mazuva ano hazvingouye zviri zvakaitika ngwenyu zvekuti pari kungoitwa zvengoma usiku hwese. Iye zvino panogona kusatowanikwa ngoma idzodzo poridzwa maCD. Handiri mazona pachitoridzwa radio dziri mumotikari. But aim yemutambo wacho iri yekuti pakupedzisira patsvagwe mamwe masimba kana kuti pataurwe nemamwe masimba kuti abatsire pane zvimwe zvinhu. Ndo mitambo iri kubuda. Saka iri kunzi iyo mitambo iyi chayakawanda, nzira iyi chayakawanda chairi dangerous. Ndechekuti munhu paanoenda pamutambo uyu haasi kuona zviri seri. Ari kungonzwa ngoma iri kurira nemusic iri kuridzwa. Ari kungoona vachidya chicken nemombe. But Bible riri kubva rati aiwa hazvisi kuitirwa akafa uya uya. Because munoona zvinoitika tomboti ibira chairo ratiri kunzi sekuru wemusha kudii. Munhu kana anga achinzwa zvidzidzo zvatiri kuita pasta, vazhinji vevateerere zvino vakuziva kuti akafa haana chaanoziva. Saka knowledge kako kanokushingisa kuti even ndikaendapo chokwadi ndochiziva ini kana ngoenda ndinodya nyama nevamwe. Hani muri kuona because unenge uchitotemba kuti after all zvavari kuita ndoziva kuti hazvishande. Because vakafa havazive. Havako handozvona. Unenge utori convinced and uri correct. Saka Bible rabva rati aiwa uri right kuti vakafa havako and havazive. But seri kwemutambo uyu zviri kuitirwa mweya yakaipa. Because Satan ndiye akatanga anyepera vanhu kuti munhu haanyatsofi. Saka imi pamuri kuti muri kuitira munhu akafa, Satan ari kuziva kuti akafa hako.
saka pachinzvimbo satani ndiye anobva auya. Saka zviri kunzi nebhaibheri mitambo iyi manje inokonzera kuti uyanane nemweya yakaipa isaine kumwe kutaura pasi. Unoziva kuti zvauri kutaura kune pamwe pokuti mumwe kuti ini hangu zvemudzima handindi asi iwo vanozviita vane kamwe kakuchenjera. Mwana arwara zvinongodzi hamuite bira kuti asvikirwe, aiwa kungodedza vamwe vouya mungobika masadza enyu, iye anozongogara parukukwe. Handiti vazva kungogara parukukwe harisi bira. Saka mitambo yemhando iyoyo manje yakanyanya kuwanda. Ndoimwe turusi yasatani iri serious. Chagarirwa pamweya wetsvina. Uchagarirwa ipapo mweya wetsvina. Unogona kutoona dzimwe nguva panogona kungonzi aiwa unozongopota usonese hembe nejira iri. Muri kuona mitambo yacho zvainoita. Mazuva ano manje inogona kutonzi no pati yacho tiri kungoda vanopfeka zvekara yakati zvega zvega. Saka iwe unogona kungofunga no vari kuitira kuti mavhidhiyo ava agobuda zvakanaka nemafotos kadisiketi dzakasonerwa mweya yakaita because zvinenge zvine kupira kuseri. Sei zvichidaro pasi inzwai munzwe matsananguro anoita Pauro anogona kukubatsira tere kuti munyatsogutsikana zveshuwa unoyanana nemweya yetsvina. Pana vakorinde ipapo chapter 10 verengai verse 15 to 18. 1 Vakorinde 10 verse ya 15. Ndinotaura sokuna vakachenjera, fungai zvandinotaura. Mukombe wokuvonga watinovonga hakuzi kusongana neropa raKristu here? Chingwa chatinomedura hakuzi kusongana nomuviri waKristu here? Zvachiri chingwa chimwe chete, isu vazhinji tiri muviri mumwe, nokuti tinogovana tose pachingwa chimwe. Tarirai vaIsraeri panyama, ava vanodya zvibayiro havagovani nearitari here? Manzwa zvata hanzi ngatitore example yekuchechi. Vanhu pavanoita chirayiro chatenzi vapedza chirayiro havasare vachinhu chimwe chete here pachavo, vanosara vaunited vatendi pamwe chete. Zvikanzi havasare vachinhu chimwe chete here naKristu, vanenge vayanana naKristu kana vaita chirayiro. But vayanana naye through what? Kunwa muto wemizambiringa uya waini nechingwa chiya. Ani mazvibataka munhu akanotenga grape juice ya kushopu onwa ega ari kumba haagone kuti ati ndayanana naKristu, ende haagone kuti ati ndayanana nechechi yese. Hazvidaro ari kungodya mazuva. But akaskonwa grape juice iya aine vamwe vatendi vachiita mutambo wechirayiro chatenzi, hanzi naPauro iye nevamwe vatendi vese chachinhu. Iye nevamwe vatendi vese naKristu chachinhu. Zvika ndo zvazvinoitawo nemitambo yekuti iwo wangoenda uda unonzwa marecords kana kurira kwengoma kana ungonoda kudya nyama, hanzi paunobva pamutambo uyu wafanana nevaridzi vemutambo watonoyanana naDiablos. Uri kuti kuyanana naDiablos 1 first nekuyanana netimu ranga riripo machinhu 1. Saka ugonozongoti anu handiite zviya but ndakangoti kumba kwaibhowa ndobva ndangoti gandinotandara. Ndaona muda kutaura. Aiwa ndiri kunyatso zviri kujeka kuti zveshuwa musungo ndosaka wati musungo. Ende vanhu vari kubatwa vakavarayirwa. Ngatipatsimbidzirei futi. Pauro abva ati tarirai muone zvaiitwa kusanctuary kuti zvikubatsirei kudzidza. Ngatingomhanyai tione mbijana kusanctuary pana Leviticus chapter 4 verengai vhesi ya 6 to 7. Levitical 4 vhesi ya 6. Muprista agonyika munwe wake muropa, ndokusasa rimwe ropa kanomwe pamberi paJehovha, pamberi pechidzitiro chenzvimbo tsvene. Zvino muprista aise rimwe ropa pamberi paJehovha panyanga dzearitari yezvinonhuhwira zvakanaka iri mutende rokusongana, agodurura rimwe ropa rose renzombe mujinga mearitari yezvipiriso zvinopiswa iri pamukova wetende rokusongana. Ndoda kuti muzotsanangura vateereri kuti zvairevei. Ndoda kungovaudza zvaiitwa. Sanctuary yenge yanzi naMwari igadzirwe kuti ibatsire vaIsraeri vazive kuti munhu anoponeswa sei uye anosunungurwa sei pachivi. Munhu aita akatadza aiuya nechipiriso
ngave gwai kana chimwe, osvika nacho kusanctuary, oreurura zvitema zvake akabata gwai riya iri, obva ariuraya, robuda ropa. Paraibuda ropa, vaprista vaichingidzira ropa nebheseni kana ndiro. Kana vachingidzira ropa riya, vopinda neropa musanctuary mukati, vonorisasa paatari, vachiita zvavaita. Kana zvadaro, munhu aibva aenda kumba. Zvaimirirei pasi? Pfungwa inoti iyo, kana paitwa chitema, right, kuti chibve pamunhu, panofanira kufiwa. Right. Saka zvainzi nyasha ndedzekuti Mwari vanogashira kufa kwechipiriso panzvimbo yaatadza. Right. Saka iye paanoisa maoko pamusoro pehwai yauya nayo, yes, chitema chainzi pane zvomweya chabva pamutadzi, right, chaenda pahwai. right. Paanocheka hwai iyaiya, chitema chainzi chabuda neropa, nekuti icho chinoteera ropa. Saka muprista paanochingidzira ropa, right, kuenda naro, atakura chitema chabva pamutadzi. Right. Parinondosaswa paketeni mutemberi, ndo maisara maane chitema, mutadzi oenda kumba akasununguka. Matsanangura zvakanaka. Ndizvozvo. Saka zvaitwa ngechitema chabva kumunhu chaenda muhwai, chaenda muropa, chasara musanctuary. Kutransferwa kwacho. Ngationei imwe nzira futi yazvaitwa nazvo. Pana Leviticus 10, verengai verse 16 kusvika pa18. Levitical 10 verse ya 16. Zvino Mozisi wakanatsotsvaka mbudzi yechipiriso chezvivi, akawana kuti yapiswa, akatsamwira Eriezari naItamari, vanakomana vaAroni vakanga vasara, akati, makaregererei kudyira chipiriso chezvivi panzvimbo tsvene, zvachiri chitsvene kwazvo, uye nokuti wakakupai icho, kuti mubvise kutadza kwoungano, muvayananisire pamberi paJehovha. Tarirai, ropa rayo harina kuuyiswa mukati menzvimbo tsvene sezvandakarayira. Musui zvakaitika pastor. Mozisi akashamisika kuti ropa harina kuendwa naro mukati. Right. Saka paine imwe method yekuti muprista akasachingidzira ropa, kutora chitema chiya chauraya chipiriso, muprista aifanira kugocha nyama yechipiriso oidya. Kana adya paaipinda musanctuary, vaiti chitema chapinda maari, chaenda uko. Either aenda neropa, ofamba kupinda musanctuary, chitema chainzi chaenda. Kana asingadoita process yeropa, aidya nyama yechipiriso. Paaidya ichipinda maari, iye akapinda mukati, atakura chitema. Saka ndozvikutaurwa naPauro unzi, kana muprista kuburikidza nekudya nyama iyi, ainzi atakura chitema akaenda nacho. Sei vanhu muchigutsikana nekungonodya nyama yepamitambo yakadai? Murikuona kutsanangura kwaari kuita. Saka muri kutonotakurana nemweya iriko nekudya ikoko. Iwe unogona kutsanangura, no, I know digestion, zvikatsengwa maproteins anogaiwa, so handiyo nyaya iri kutaurwa baba. Pane zvemweya, pane zvinenge zvichiitika pastor. Ameno pajeka kapa. Apari kujeka, ndo imwe tsika yekuti munhu anongoti, no, inini pakafa baba vanhu vakazongoya vakati chigarapo, ndobva ndangopiwa tsvimbo. You see. Saka iye anenge achingoona zviri simple kudaro, kandi atotakudzwa mweya yetsvina yemudzinza. Satani ane shungu dzekuti tive imba yake. Saka aine mhando dzese idzi pastor. Saka pastor verengai vaKorindo vechipiri 6. VaKorindo vechipiri 6 verse 17 na 18. 2 vaKorinde 6 verse ya 17. Saka budai pakati pavo, muzviravure, ndizvo zvinotaura Ishe. Musabata chinhu chine tsvina, ini ndichakugamuchirai. Ndichava baba venyu, nemi muchava vanakomana navanasikana vangu. Saka pfungwa iri kutaurwa naMwari, vateereri, ngatichiregai kuwanikwa pazvinhu zvakaita semabira kana mimwe mitambo inogona kuuya ine vara rechirungu rinoti party. Asi uchinyatsoona kuti kaitiro kari kuita panapa, pane masimba ari kutsvagwa, kana kuti pane zviri kutaurwa nazvo zvatisiri kunzwisisa kuti zvii. Hanzi mukasiya zvinhu zviya hazvina basa kuti wakakuriramo kwenguva yakareba sei. Bhaibheri riri kuti Mwari achatigashira tova vana vake. Saka handizondabata zvakanaka here. Matsananguriro amaita apa maburitsa kuti
kumwe kunouya nasatani kumabira. Saka kune mabira feya kuti vanhu vanotoenda vobika doro vorara vachitamba vachitiri kuita zvemudzimu kunyange vakafa vasiko. Vanenge vaenda vabika doro nevauya kuzorara vachirinwa nevauya kuzorara vachitamba vese vari kunobva ikoko vaberekana nemweya yetsvina. Even dzimwe nguva vangofambira kuti tiri kunobikira vanhu, tiri kungonobikira vanhu, nyaya yacho iri kunzi munonoita chinhu wani. Ndobva pabuda zveimwe pfungwa yekuti rinogona kusava bira chairo pese, asi kugoitwa kana kumwe tumwe tukuungana zvisinei nekuti twadedzwa zita rekuti chii, mataura vara rekuti pati. Saka kune nzira dzakasiyana-siyana. Kana chaunganidza vanhu chiri chekunotsvaga masimba asiri ewanhu, ikoko simba ramunonowana risiri raMwari isimba raSatani. Kana kuti kwete kungotsvaga masimba, kana kutenda asi musiri kutenda munhu chaiye direct, izvozvo chinhu wani. Pane mitambo yacho zviri kuita Satan pastor, pane kakuchenjera matrap. Inini nguva yandazokura ndofunga ndongo yapedzisira kutaurwa zvinhu zvakaita sana chenura. Makamboinzwa here chenura? Chenura handiti yaiti munhu akafa kwaimirirwa kopera mwedzi ndopo zoungana vanhu vabikwa mahewo votamba zvavo usiku. Ndoyainzi chenura. Saka zviri kuitika mazuva ano, ndibatei zvakanaka, mutambo wekuti chenura hakusisina pasi, but zvaingoitwapo zvakareplacwa nevara rekuti nyaradzo. Murikuona aiwa, ndibatei zvakanaka, mukasandibata zvakanaka vateereri vanogona kuvhiringika. Zvaiitwa pachenura zvekutomirira kuti mutambo uitwe kwapera 30 days mwedzi, ndo semu zvinoitwa panyaradzo. Mukatemira nhamu zhinji, mukuru aripo akabvunzwa kuti saka nyaradzo iri kuitwa rii, unonzwa aitobvunzwa pana ane foni ine karenda, haangopa date chaarida kuona, arida kutanga akaunda kupere 30 days. Even iri tori holiday vanhu vasingaende kumabasa, mukaviga munhu nhasi, hapana anomboti nyaradzo iriko kuswera mangwana kana unzi next week. Havadaro, vanotomirira kupere mwedzi or more days. Izvozvo ndo zvinobva zvakudza kuti zvakungonoti gedye nechenura, zviri kunoti gedye chachinjwa izita, ende Satani angona kutotendera kuti zvipromotwe muchechi, zvotoziviswa muchechi kunzi kuchaitwa nyaradzo musi wakati. But unobva kuti maitirwo ari kuita mutambo uyu sei uri kunofanana nechenura. Iro Bhaibheri richiti afa haana chaanoziva, hapana zvamungarambe muchimitira mitambo nekuti hacharangarirwa asisipo. Saka hazvinei kuti kwaimbwa nziyo dzekuchechi, hazvina basa zvekuimbwa nziyo dzekuchechi. Ishu iripo ndeyekuti mutambo waiitwa asi usina kunangana nekurumbidza Mwari. Ameno kuti pakujekerera pajeka zvavo, but ari kuita mabhonzo. Uri kunyatsoona kuti zvinhu zvakajairika kakasitoni kwese vanhu vangoita zvenyaradzo. Ndosaka tiri kuti vaKorinda yabva yati kuti tirege kunyengerwa nekuti manadiabros tinoadi. Zvidzidzo zviripo pakunochenjedza, hazvisipo pakukondema. Saka pa vanhu vanofanira kutanga vatsvaga kuti mubhaibheri ine mavhesi here nyaradzo. Kana kusina mavhesi kwakutombosiyana nazvo. Kazhinji manje pane vhesi randakambonzwa richitaurwa, sori muri kuwedzera nyaya imi, todzoka kuchidzidzo. Painzi tauya seshamwari dzaJobho nhatu kuti tisiko kuti handiti mazora vateereri, tiri pachidzidzo imba ndeyani part 4. Remirai timbonzwa rwiyo. Jara mangwanani mbeu dzozemutsa, jara masikati nemumaneru, mira kupupura nguva yekucheka, tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu,
tichafara nekuunza misumbu. Chara mukujeka, chara pane vute, usatye makore, basa ra Jesu. Basa richapera, minda ichacheka, tichafara nekuunza misumbu. Unza misumbu, unza misumbu, tichafara nekuunza misumbu. Unza misumbu, unza misumbu, tichafara nekuunza misumbu. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Musoro wenyaya watiinawo imba ndeyani part 4. Matrips esa yapastor. Satani arida kuti tive imba yake. Saka tanga tichitaura mitambo mukusiyana kwayo. Pane paungabata nyaya yenyaradzo. Unoziva kuti yaramba ichitenderera mupfungwa mangu kuti saka vatendi vangachenjedzwe sei kungwarira pane zvimwe zvinhu zvakadai so. Saka chimwe chinoratidza kuti pane kakuwanda, sorry, i-observation, asati averenga vhesi. Pandinoona panoitwa mitambo yayo, munoziva kuti munhu ukatoshayikwa kunhamu, vanhu vanogona kuzvinzwisisa. But pane pakuitwa mutambo wamatauro, kunogona kutoita anotaura kuti vese vasina transport ndine ndakakumirirai kuna 4th. Pane kakutoti dai wavepo. Kunzi makazvinzwa here kuti kune mutambo uya, aiwa musashayikwa asikana, zvekuti unoshaya kuti kurudziro yacho inotopfuura yekunoatenda nhamu chaiyo. Ndo chekutanga chechake chinoita ndinyumwe. Kuti sei paine kakukararira kuti nekamuzukuru kasiri kutoziva kuti mbuya vakafa ava vaya vakadii. Kanoendwa nako. Unobvaona kuti unoziva kuti pauri kutaura pakati. Ya, zvishuwa zvinoda kudzamisa pfungwa. Wakamboona here kuti imimi sevakomana mukada kuvakira mbuya Betera imba kumusha, munogona kungotenga simende motumira bhiridha, otovaka iwo utori kumusangano. Ndizvo zvoka. Asi kana vafa, kuvavakira tombstone, munodedzana mese nevari kuBotswana. Very good, matoisa imwe nyaya. Natete vari kunze kwenyika vanofonerwa kuudzwa nyaya iyoyo. Yekunogadzira paguva paamai. Saka ndo zvandiri kutaura zvacho pastor kuti izvozvoka kumunhu akasvika grade 7 unofanira kuona kuti tiri kuti hedu memorial unveiling of tombstone. Zvinhu zvekuti tiri muno mustudio hatingati kana kudai, but wega unoona kuti mitambo yacho painoitwa pane kuwandirana. Chero pasina hapo mavhesi ari kutaura kuti ga. But unotoona kuti pane kuwandirana. Inino hangu zvandakazongozviudza pasi pandaiona mitambo iyoyo yakafanana nekuti memorial nyaradzo, ndakazongozviudza kuti munhu akavigwa handidi kuita mutambo nechekuita neakafa. Ini ndakafungawo zviri safe pandakanzwa matsananguriro anoita bhaibheri kana munhu afa. Zvoda kuchinja. Akamirira resurrection pachauya Jesu. Pamwe pesa apa bhaibheri rinoti afa haasisipo. Hazvirambidzwe kuvaka paguva. Hazvirambidzwe. Kwete kubva maungana dzinza rese. Inyaya inongoitwa nabhiridha ka. Nezvidhina zvishoma woenda wotora picture wotumira vamwe wese kuti takazogadzira guva. But hazvinzarwo manje. Inyaya inotodedzwa vanhu. Ngatifambeni pasi. Chii chimwe chinoattracta Satani pavanhu? Matthew chapter 12 verse 43 to 45. Mateo 12 verse ya 43. Zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu, unopota panzvimbo dzisine mvura uchitsvaka zororo uchirishayiwa. Zvino unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda, asi uchisvika unoiwana isine chiro, yakatsvairwa yanatswa. Zvino unoenda ndokutora mimwe mweya minomwe inoupfuura nokuipa, ndokupinda ndokugaramo. Kupedzisira kwomunhu uyu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Mapanzwa apo chinoattracta mweya yetsvina pamunhu kushayikwa kwaJesu muupenyu. Hanzi kana paine chinhu chinofadza mweya yetsvina kuona kuti imba iyo iri empty. Patiri kuti imba iri empty vateereri, takati munhu mukurarama. It should be either of the two. Mwari achikurudzira kuti madi kuti ndigare mamuri. Saka kana musina Mwari,
zvinoattracta satani nemweya yetsvina kuuya. Osaka kungogara mumunhu musina Mwari satani zvatomukwezva. Kune vanhu vanogona kutoti unoziva kuti kuchechi ikoko ndokwakatozara mhombwe nembavha. Handingakomende zvinowanikwa, but haifaniri kuva gwinyiso yekuti wobva wati handite zvekunamata, imba yogara iri empty. Saka haigare iri empty, inongogara iri empty kwakadi kuduku, but kune vanopota vachimaira vachidongorera dziri empty vamaverenga vanotsvaga dzimba dzekurudyi vakaona pasina maketeni vari kumarukesheni, vakaona pasina maketeni unonzwa tiri kutsvagawo imba oshaya kuti sei asina kuenda panext, aona kuti pari empty. Saka hazvisi safe kungoti aiwa ini ndakazvigarira hangu. Pane vateererwa ndotombotaura navo, anenge abvunza mubvunzo zva pastor pakati andati muri kubata muri kusangano kupi naye munhu waMwari, onzwa aiwa ndakangozvigarira hangu, zvekuti paanototaipaka anotaipa zviriso kuti aiwa pari zvino mufundisi ndakangogara hangu handisi kuita zvekunamata. Hakuna zvakadaro. Ndo zvikunzi zvinoattracta. Number 2 chimwe chinoattracta, John 14 verse 30. John 14 verse 30. Verse ya 30. Handichazotauri zvizhinji nemi, nokuti muchinda wenyika ino unovuya, asi haane chinhu kwandiri. Jesu anga akusvika panguva yekunoroverwa pamuchinjiko. Saka anga akutsanangura hondo kuti yaizotsviridza pakati pake naSatani. But ndiye ari kunzi muchinda wenyika ino Satani. Saka ari kuudza vadzidzi zvikanzi muchinda wenyika uyu kunyange ari kuita zvaari kuita, fortunately mandiri hamuna chake. Mukunzwa zvitaura Jesu uri kuti nyadzatsanangurai hondo ipa yairwiwa. Zviri kunzi naJesu achiita zvaari kuita hake Satani. Chimwe chamunofanira kuziva dzidzi ndechekuti mandiri inini Jesu hamuna chaSatani. Kureva kuti akasvika pandiri hapana chaanoklema. There is nothing of the devil in me. Kureva kuti chimwe chinokwezva Satani kuona tumwe tunhu twake patiri. Ndokuti munhu haafanire kuti achikuonaka ovati hii tai yangu kai handiri kukudzwa sandiri kutaura, anenge azoona kuti pauri wakapfeka chimwe chinhu changu. Saka chinoattracta Satani kuvanhu kuona vatendi kana vanhu generally vaine zvimwe zvinhu zvaanoti ndezvekukembi kwangu. Munomusiya Satani asina option other than kuti atouya because aattractwa nezvinhu zvake zvamuinazvo. Muri kuzwa pfungwa yatiri kutaura kuti iye kukembi kwavo vane zvavanotoziva kuti izvi ndezvekwedu izvi. Sekuti chimboti gama nemunyatsoidyo sekuti here ngatitorei kupfeka chaiko. Munoziva kuti kune kupfeka kwetimu rekwaSatani rekuti akaona umwe mai vapfeka kudaroka, even anga dai Satani ari munhu, dai anga ari kutopfurwa achienda kwaari kuenda ndii, ubvaona zvavakapfeka kudaika uniform ndeyekwedu. Anobva tozoti iyi uniform ndeyekwedu. Zvinofosa Satani kuti aattractwe auye kapfekero. Even ngatitongoti maitirwo anoita musoro kagerero. Pane kekutoti even tisina vhesi pastor kungonyatsotaura kuti kagererwa aka alright vakatanga nestyle iyi vanhu vakaita sei kunyange zvatekeshera, unonyatsoona kuti itimu risingatodi kunzwa nezvemavhesi zvebhaibheri. Saka Satani akaona hairstyle yakadaro iri pamukomana kana pana mai vari kuti vanoda Mwari, munofosa Satani kuti auye. Because aona zvinhu zvakameno ndabatika here manje. Aiwa, wanyatso kutaura. Wozwa kwambona kuti zvikwata nezvikwata mapurisa ane uniform. Very easy kuti uzive kuti uyo mupurisa zvokuti kana utsvaga mupurisa unonanga pane ane uniform. Yes. Nesi unomuona neuniform. Zvigure zvichifamba murodo unotonyatsoona kuti haicho chigure icho. Uniform yavo inooneka. Nedressing yavo. Saka uri kuti iwewe pane kapfekero. Right. Kekuti vanhu vanofanira kunzvera kuti vaone kuti zvandakunopfeka izvi zvinondifananidza nani. Exactly. Saka dambudziko rinoitika pastor panotaura nyaya yekupfeka magererwo emusoro, vanhu vanoisa vari kuti kujaja. Who are you to judge? But yambiro manje iri kubuda apa ka havasi kuziva kuti nyaya iyi ihombe kupfuura maonekerwo ako nevanhu.
uri kuatrakta wega mweya tsvina. Pana aindiudza anga adedzwa nevamwe mai vanga vaine mwana anga akuhaiswa ainetswa nemweya tsvina, zvikanzi uyai munamatire mwana wangu. Ndobva wapinda murumu muya maaive hameno zvaaita, munhu yainditsanangura. Hanzi ndakanamata pastor, but ndakaedza kufunga kuti asi mai havane shuwa here kuti vangati uyai munamatire mwana vega vachiona kuti zviri mwana zvega zvinoatrakta mweya yetsvina. Aitsanangura kuti mwana iyeye hameno zvaangainazvo matatu zvaanopfeka zvacho, mamwe macheni chena aishandisa zvenge zviri mwana wacho musoro. Achingotsanangura igaka hanzi vaifanira kungozviona vega kuti pakadai mwana akanzi aita mweya yetsvina ka hazvirambike, because ega zvaari ari kutoatrakta kuti uyai mupinde pandiri. Saka zvazviri pauri kutaura ka kune vamwe vanogona kupfeka kapfekere ikako angonakidzwawo nako, especially kana muchakura vafana ungonakidzwa nezvinhu chero zvisina basa. Saka munhu anenge asingazivi kuti ndiri kutozviita target kuna Satani. Exactly. Iye anenge aita so innocently. But Satani paari kupfuura kuti ndiani kwaane uniform yedu. Saka uri kukwezva wega mweya tsvina. Ngatifambei muone pastor. Genesis 31 verse ya 30 chete. Genesis 31 verse 30. Genesis 31 verse 30. Verse ya 30. Zvino kana wakada kuenda hako zvawakanga uchishuva zvikuru imba yababa wako, wagobireiko vamwari vangu? Labhani atizwa naJacob haana kuita problem nezvakawanda. Pane zvaaiti zvimwari zvake akaona zvabiwa, ende angaba zvimwari izvi ndiRakeri, mukadzi uyu aidiwa maningi naJacob. Saka zvikanzi naJacob aiwatsvagai, iye aive neshuwa yekuti hazvipo. Aitofunga kuti no, hatiite zvinhu zvakadaro. But hanzi ukadzika nendima yacho zvanga zvabiwa naRakeri, anga akazviviga akazvigarira. Saka Rabhani akatodzokera aunazviwana. Vanodzidza Bhaibheri manje vanoti Rakeri chakaita kuti abe zvimwari izvi, pane dambudziko raive paari rinobuda pana Genesis chapter 30 verse 14 na 15. Genesis 30 verse ya 14. Zvino Rubheni wakaenda pamazuva okucheka zviyo, akandowana michero yomudhudhai kusango, akauya nayo kuna bai vake Rea. Rakeri akati kuna Rea, dondipawo michero yomudhudhai yomwanakomana wako. Iye akati kwaari, chinhu chiduku here kuti wakatora murume wangu? Zvino woda kutorazve michero yomudhudhai yomwanakomana wangu. Right. Muri kuona zviri kuitika apa? Rakeri anga asati ane mwana. Right. Uyu muti uri kunzi mudhudhai, rechirungu rinoti mandrax. Alright. Unonzi iwo unobatsira pafertility yevanhukadzi, kuti vanhu vabate mimba. Saka paakaona Rubheni aine muchero uyu aibhilivha kuti anowana vana kuburikidza nezvimwe izvi zvisiri Mwari. Saka muri kunzwa kuti ndipewo muchero iwoyoyo. Saka mupfungwa dzake ari kutoradza kuti nyaya yekuti dai ndawana mwana yenge yakatyokera ndo yakatozoita kuti abe futi zvimwari zvababa, because aifunga kuti unzi munhukadzi pane zvinofanira kukubatsira kuti ugone kugara pamurume, ugone kuita vana. Ende pfungwa iyi inotenderera mumadzimai akawanda. Kuti vanoda kunotora zvimwe kuti zvivasimbise michato yavo. Amunombonzwa zvinonzi kuvuka, unonzi kuuchika. Makambonzwa kuti munhu abate mimba. Saka maitiro iwayo manje ndo ari kunzi naLabhani, muri kutorerei zvinhu zvangu. Tunhu itwo tukawanikwa pavatendi vachiita zvekuuchikwa nemimwe mishonga yekunzi inodai ndo inosimbisa imba. Ende kazhinji zvinoitika mumba baba namai mumwe wacho asiri kuziva. Muri kuona sezvazvakaita. Because hapana munhu anomboti mai betera kuti rega ndinotora mushonga wandakanzwa kuti unoita kuti uwedzere kundida. Aiwa handimazvo. Saka tunhu izvi itwototoka tunokanganisa. But anopa vana ndiani pastor? Ingopa verengai pana Genesis 30 verse 22. Genesis 30 verse 22. Verse ya 22. Zvino Mwari akarangarirawo Rakeri. Mwari akamunzwa akazarura chisaro chake. Inzwai vateereri, vana vanobva kuna Jehovha. Izvi zvekuenda tichipedza nyika kunzizi dzese tichienda kumapani kwese, makomo tichidai tichipiwa zvinenge zvinosimbisa, zvinhu zvekukembi yadhiabhurosi zvinotoatrakta Satani mukati memusha. Vana vamunowana kuburikidza nenzira idzodzo kazhinji kacho muexperience yeupenyu
pane zvinononetsa mberi zvinoratidza kuti mwana uyu haazi wesimba raMwari. Ngatimirirei kuna Mwari. Jacob akabva azogadzirisa mhuri yake. Genesis 35 vhesi ya2 kusvika pana 3. Genesis 35 kubva pavhesi ya2. Ipapo Jakobho akati kumhuri yake navose vakanga vanaye, bvisai vamwari vedzimwe ndudzi vari pakati penyu, zvinatsei mufuke dzimwe nguo, tisimuke tikwire Bheteri. Ipapo ndichaitira Mwari aritari, iye wakanga aneni panzira yandakanga ndichifamba nayo. Ivo vakapa Jakobho vamwari vose vedzimwe ndudzi vakanga vari pamaoko avo nezvindori zvakanga zviri panzeve dzavo. Jakobho akazvicherera pasi pomuti womuoki wakanga uri paShekemu. Saka Jakobho akabva ati ngatirifome, ndozviri kutsvakwa naMwari. Tunhu twese tunoatrakta Satani turi patiri tunofana kubva. Bhaibheri kutoti zvimwari zvezvimwe ndudzi, zvimabhengoro zvevanga vainazvo, zvimabhengero, zvimaearing, zvimanecklace zvavanga vainazvo. Munhu anogona kungofunga zviri so innocent, but Jacob ari kutonzi vakatanga kuzvibvisa. Handiti mazvoonaka. Saka hapafaniri kuwanikwa pamutende paine tunhu tunoatrakta Satani achiti tunhu twangu. Zvimwe zvacho hazvigone kuchererwa pasi sepana Acts chapter 19 verse 18 na 19. Inoti kudii? Mabasa 19 vhesi ya18. Zvino vazhinji vavakanga vatenda vakauya vakazvireurura nokurondedzera mabasa avo, navamwe vazhinji vaiita vun'anga vakaunganidza bhuku dzavo vakadzipisa pamberi pavose, vakaverenga mutengo wadzo vakaona kuti waiva masirivheri ane zviuru zvina 50. Mabhuku aunoverenga munhu semutende, manovhero, anogona kuatrakta Satani zvichienderana nenyaya dzirimo. Manovhero atinotumirana pamafoni, mafirimu atinoona, ndo ari kunzi apa vakapisa mabhuku acho. Iye zvino bhuku rinogona kuva mufoni, zvinoda kudhilitwa pasta. Pana Leviticus 19 verse 28 mubva maoneka vateereri. Leviticus 19 Leviticus 19 verse 28. Verse 28. Musazvicheka miviri yenyu nokuda kwavakafa kana kuzvitema nyora, ndini Jehovha. Right, apa Mosiya matibatsira pasta kuti panogadziriswa sei. Taona kuti kuverenga zvinhu zvekukembi kwaSatani unogona kudhilita wopisa mabhuku. Kupfeka zvinhu zvekukembi kwaSatani unogona kupisa wozvicherera pasi. Ko pekuti wakatoiswa nyora, chinova chinhu chinovengwa naMwari, watoone matatu, watoone nyora, zviri kuratidza ndezvekukembi kwaSatani. Panoitwa sei pasta? Mubva maoneka vateereri. Ndofunga apa kurayira vasati vatemwa musaende kunotemwa nyora. Right. Mwari vari kuzviramba. Nekuti izvozvo ndezvimwe zvinokoka Satani. Right. Koita vamwe vakatotemwa, idzi dziri permanent pamuviri. Yes. Haugone kuti ungadimbure ruoko rwacho ukarasa pakatemwa. Asi chaakungodiwa ndechekuti Mwari ndiregererei. Chinhu chakaitika munguva dzokusaziva, Mwari vanokuregerera chero maki yacho ichiripo. Tanga tiri pachidzidzo imba ndeyani part 4. Mwari ngaakukomborere. Ezvino Pastor Rhodes vachakupai phone number dzatinogona kuti mukachaya panhamba idzodzo tinokupai malinki ekuti mupinde mumagroup muwane zvidzidzo zvekumashure. 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende mwemo tungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kana matinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire
aponda ndasvika nyanzamo mwananda aondityisa handichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira